sabhuku chitatu Flourish Freddy nachakawata makawamirira ramakari. Okay. Then Alan Dapi ndiwe changamirira nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti huya utudze kuti sei wakaradza mutumbi wemudzimai wako kawiri mumba nanembowo dzako chitupa nemaredari akutaura kuti sabhuku wenyu achitaura kuna Alan Dapi nenyaya yekuradza mutumbi kawiri mumba. Ini baba saya belum cuma urusan siang. Orang siang saya dah orang Mumba, siang orang Mumba, saya dah orang Mumba. So lu tu muka semua itu. Macam tu semua orang macam tu kita sih tu harus siang saya Mumba. Susu sih tu nyai tu macam tu. Katakan siang tu Alan. Mutawala nazo rara zikazi izaya ipasisa kairi netsika dzedu dzechungwe hadzibvumiri kuti mukadzi angatorara ari kumamochari moita zuva raanozongoya kurara chete pamba achienda. Ende sekuziya kwedu hakuna mochari, moradza munhu mumba kairi anenge atoshata. Dzine zvikonzero zvakaitwa nemadzitateguru edu kuti ngei tisikabvumiri kuti munhu amufi arare mumba kairi. Then anopedza mandimuraurikwa nechi sekuya kwatanga taita nayo kuna changani ndiyo watotigadzire maposti changani kuitira kuti vanhu vadzidziwe mutemo wamazuva vadare dare kwa chiungwe munhu anoda yaita izvozvo anga kuri pachii changa taitoda masoro emichani ndatakunzwa kunge zvanzi uziwana hawasi kuzikanwa mubhuku rebhuku sabhuku bati mushawana hawazikani ba vanhu vanotadza kuzikanwa sei munyika yamakoni pamusoro changamire. Aiwa, iwo hausiri ane nyaya ndidapi Alan ungazopinde pahwiti ndondi aikunzi tajengesere mambo isatadiwe Nasabhuku. Pamusoro mambo makuru ndakakura muri munyika yamambo makuru kana nzaka traditional base zvakakwana. Ini kungoona kubvunza kuti apani pamugara anza penu pane munhu akugara ipa handida munhu auya kumba achindionza kuti tauyawo zvizvi mutraditional yaitu kana sabhuku akasika akasvibira ainotoenda anguva taitobvunzwa kuti pasabhuku ngepapi tichitorwa nodi pasabhuku tikaenda kurara. Asi ndakazongonzwa kuti parugara ende tichifura nepo ndinoti ndinongota tikwaniwana asi pano pakazoitika rufo makadinisa 2 days nasabhuku wangu ndinogara chitatu ndakamuudza nasabhuku ipo 4 watokundikana kuyanasa zvino zvikunotibatawo kana nanasi basa rakaitwa handisanamboroona achimaungu ndaperekeka wakananzara gume kubereka ndazoya 2002 pamwe pabhadhira pakekutera vana vangu vese ukadzidza wakananzara opese
andinofa ndakambozviona zvakaitika munhu anoita kudedinga ngangowapfunza kuchiisa aita ava vanhu vana akapirwa nemukadzi uyu makangoona akagara muzvinhu akauya sei akauya kugara padongo remunhu padzimba dzina padongo panga pambori pani munhu wacho anga aripo ari kugara munomuziwa nomuziya karoyo kwakaenda haana kutaura kuti asiya munhu pamba aiwa munhu anouya gore apera rineri haasati kana ane 7 manzi pamatongo iwayo saka wabva wanguuya waakuita tsika dzawo dzebhoera tsika dzawo unobva kupi dapi unobva zvaonekwa muungo atiwa maungo saka tsika dzechiungu audziziera aufundisi here vanhu pamusoro echangamira pamusoro tatimira mwana apopindura iwe usamhanye right iwe uri kutaurwa baba wako haana kufundisa here tsika dzechiungu pamusoro echangamira tsika takafundiswa zvakaitika ndezvekuti tiri watsva kwatogara sezvataura nasabhuku chitatu saka tasvika panzvimbo patogara kuna sabhuku wepanhu akasvika panzvimbo patogara anonzi sabhuku kwanda ndokwatakaenda tikazikisa taugara panzvimbo iyi ata zvakanaka pakazoita zvirunzi makatenga mati zvirunzi makatenga wakapuwa nasabhuku iwe wakatenga aiwa sabhuku takanowaaugara zvazvatinotaura kuti iwewe munhu anobva pazuza pagwasira unoenda waenda kumatunhu woenda kune munhu wausingazivi kwabva hausi kuona kuti kurashika uri mwana unobva iwe pazuze pane nhoroondo woenda wosvika wondoombera kune munhu asi waunoziva kuti dunhu baba wako anoziziva kukura kwako iwe nyika inonzi nyika yani inonzi yamakoni saka makazoenda sei kune umwe munhu ndopekuti handimati chitaura manje ako pamusoro mambo makoni pamusoro ezimbabwe indonzi libert inini chandanga ndichingakumhanyirira kuti ndipindure mwana ndikamutarisa achiri mwana mudiki zvandakaita inini ndakaona mhuri yangu yakakura uka ndatonzwawo pari kutengeswa bva ndatsvaga munda hatina kumboziva kuti taitongoti zvese zviri andani makoni saka munhu akatipa munda akatiratidza sabhuku ataurwa akatiratidza aigara ipapo akatiratidza kuti sabhuku ndiani anga wataurwa nanzani sabhuku kwanda right tapedza kudaro necommittee of serving zvese tikafambisa zvinhu zvakanaka zvokuti wamukutaura kuti atiri kutoona nhasi apa totofaro totowaziva ndowaziva chitatu kana wamusadembapo asi nezvide kuti vanobva kwagananzara izita rekumusha kwedu saka munhu uroora afa makatorerwa sabhuku kwanda uyu ari sabhuku wekwanda hanzi ndokwachikunza imimi mundiziya isa hatina chataiziva usaziya sei iwewe ndakubvunza kuti unoziva kuti dunhu rinoenderani sakandura pakagouya samoni ndichibva timbopedzei ipapo hatingarambe tichitendereranya taura inzvikuti patakapiwa nzvimbo hatina kunge tichiziva zvese izvo kana pakashayika munhu takatoenda kwasabhuku usaziya sei wataura kuti ndinozviziva ndinozva zvekwedu kwazuzi zvekwazuzi ndozvendinoziva saka ndokwazuzi ndozvendinoziva saka ndambobvunza kuti makoni inoyi unoziva kuti ndeyani
ukati chi Makoni yese ndeawa makoni unoziya zvakwazuze sei akutinozoti migaro yakamira sei unokanganzozviziya asi dai ndabvunza zviri zvekwazuzi hakondoka ndakabarirwa mubvunzo wekutanga ndakubvunza kuti nyika ine ndiani ukati ndeyamakoni hambozivi kuti kwazuze ndekwani kwazuze mambo wedu isusu kutanga kuna sabhu toenda kuna ishe ndi mambo makoni asi ukwatiwo ina handizivi saka tichati uziye nemushana uyo akatitenderedza sedai wakakanganisa kuenda kuna sabhu wavo kwachibunda munyika yamambo makoni ndofunga wadati avo mangosvika kuna mambo wenyu mangoti amambo twakaresveka musarebe zvedu nyaya because hapana musingaziviba kuti nyika ndiani ndeyamakoni pawakatenga chakandere ndopere katakamboita basa pemunhu uya mai vaya watakapa state watakatorera state kuexecution tawapa ndopawanoti wakatenga zvokuti vakangozvifunga kuti ingai basa rakaitwa kwamakoni zvisina kumbowatorera nguva yekuti ndimaiwo wari kuti wakatengera ndimaiwo watakatobatsira isusu wazoenda kwamai kuti variwo mai vakakutumidza vakakunongedzera ikoko kuendesha wakaitwa kaunta ipapo mai waitwa nhange wakachiwana stendi wakanonoka unogara muridzi angarive stendi iye ndiakapawo stendi uri chitomo ndiakapa akaita kaunta mai wayo wasati anogara paipa uye akabva akatengesa asi rakasasi pake mambo ndatoganda pfungwa dzangu dzakati ndinonzwa hasha kana chinzwa vanhu vachitaura kuti vari kuripota kuna sabu asiri pasi pamambo yari kutaurwa iyi ndo vanhu ava vasina allegiance kwetiri vanoti vanongotambira zvese zvese iye zvinezvi tine nyaya yakakura chaizvo iyo vanhu vakadara handisi kuziva kuti matimungu ere munhu akakurira munyika mamakoni mazuze panakutadza kuziva iwe kuti vakauya masabhuku kuti masabhuku ari kuya achitorwa achiiswa nemadzishe munozviziva zvese izvozvo munonyatsokuzviziva hatiri pakuimba kwetakaigwa unatoziva kuti pakaiswa sabhuku akati apa pakaiswa sabhuku akati nevanhu watorwa vari kuya kunoita izvo vanoita nyika yamakoni so mamboka inini vanhu vanakadari ava inawatawa iye pavandoita musoja chako kwamakoni ari muzukuru wekwamakoni anadapi dambudziko tinaro rinangosvika kumadzise rinangosvika kuna mambo asi vanhu ava vari kuziva kuti kune masabhuku amambo makoni ukuti pamakwikwi epfumvu etiri kugara tichitambudzika navo ivava vachiita pana Jason Basera pana Kwanda vari kutaura pana Daniel Matsikira Mapostori pana Zenyika Amini vari ku5 isusuwo tiri 5 wamambo makoni avo kwamambo chikunda vari ku5 ndo vanotizo kana paine simba ravari kushandisa varume avo ngerekuti isusu kana tichitaura vana kuti ava vasi masabhuku emakoni muno hamutongere makoni munotongwa navachikunda saka ivo vane divi ravakatogowano topatsirana nesu tine gurupu riripo rekwamambo makoni rakatowanisa ichi chikwata chishoma shoma chiri kupikisana nenharo dzemadzisabhuku ekwamambo wavakajoinana navo saka kana wakuno kudara vachadi kutaura chikwata pamusanyaya kufungidzwa kuti panyaya iyi yekuti napakaenda kunobhadhara nopuwa mvumo yekuti aite zvakaita izvi haikwanisa kubata dapareka esabhuku wacho akapa mvumo zvinhu zvisingatenderwa makoni efanonga ati pakati penyaya iyi chachimwe chikamu ngatiteite nhau iripo kana kuri kuadvisa tozoadvisa
Dapi akanga ndakasangana naye ndakauya akati sekuru ini ndakakanganisa zvandakaita ndakakanganisa ndikange ndatambira chichemo chake akati ndichauya nemuri kwandandakataura akabva angoenda manje nhasi auya kudare raadare rekuti akandinyepera futi kuti ndakakanganisa ati zvawakakanganisa wochuya kuti zvawakukumbira ruregerero chiita zvandakamutaura kuti aite zvandiri kutouya mumashure menyu ndiri kutera ndichiita saka nhasi wauya padare asi wakanga wataura kuti iwewe saka zvirwa kuti urindururanika nekuti unondinyepera mvumo ndakanganisa pamusoro wedzimba nekuti dai asina kusungwa isambouya pamusoro wedzimba inini kuuya kuno handina kuzvidza dare ndauya kuno kuti ndijekese zvakaitika aiwa ndikutaura zvawakataura izvo pamusoro wedzimba tikamuchinja imazwi ndiri kuti zvamuri kutaura ichokwadi asi kuuya kwandaita kudare kuno inini ndauya ndakatozvipira kuti ndinyatse kuziva zvinofamba zvakanga zvichiitwa nekuti inini ndakatoripiswa futi kwamambo Chipunza ndaona Samoni ichibva kuno ndakadzoka futi kunani kune kwaChipunza kuti ko inini ndakuenda kudare sei inini makanditi mandiripisa saka kuuya kwandaita kuno zvikuto izvozvizvi handina kana chandingamboshora mudare chakatanga chii kukumbira ruregerero rekunatanga nemasangana kana kuti Samoni chakatanga chii chakatanga kutouya iSamoni asi takanga takabatikana zvoti nyaya iyi pamwe dai yakasotopinda kare pane ground breaking yakanga iitwa ndakauya pana pakairi ndichitokumbira kuti nekubatikana kwandakaita zvanga zvisikaiti ndikanzwisiswa ndikauya kuno asi pandakasangana zvakafanana ndikasangana nadzimbavo tiri tega ndisekuru wangu ndimai wangu asi zvinezvi ndauya mudare ini ndakutaura kupindura mubvunzo wandakoeka kuti wakandinyepera handina mukomana mukomana ndatiti ndiri kutaura zvawakanditaurira iwe pakanaka dzimbavo ipapo ndiri kupati urikutiza futi handisi kutiza ipapo pamakataura ipapo nanhasi katambouya ndo zati kuti uri mbavha ndauti dare rone kuti uri tsosi so zati zvatiri kutaura panapa akanga abuda kuti unoda kuti waone kuti zvaatedzi anenge adi ataura nekuti anenge ata kuti ndaita zvakati ndichaita zvakati ondinyepera saka ndinoda kuti dare rone kuti uri munyepi asi iwe uri mupostori anoenda kuti pane chikonzero chiripo chakaita kuti ndisatiri anoziva zviri muto hapana chasingamboziva hapana chitsva chaari pari kuti ndatoende paChipunza kutokoza confusion kutotiza imimi kuzive kuti imimi munotonga atozviziva saka bvarati no ndikaramba ndiri kwaMakoni wacharamba wachindisola zvinhu ndakanyepa saka ganichiende kusati kwaChipunza hani kuti haasi kumboziva zvese anozvizive apinda muzukuru wachangamire achiti ndauya changamire isati yapinda iyi yake yekuradza vanhu kwayo ngaachiitire changamire zvaakawapuromisa izvozvi tochienda pamberi kana wanga uri kushaya nguva manje waiona ati ndauya chiwaita promisi yamakatauraizopinda yekuradza mwana ati ndauya chiita yawakambotaura namambo masangana kuti masangano washaya nguva izvo pamusoro idare zvandandakataurana nadzimbavo ndikungozviita ndiri mai wangu avo ndisekuru wangu avo pane zvakangoitika tichiuya motikari yakadambuka chepasi cheche kubva ndangosvika nepamuzvara kubva ndabatwa nemai kuti nemapurisa kubva ndangodhaivhetwa mota zvayambopinzwa mumapurisa saka inini handisikanyeperidzi pauno wakazotaura here
sekuru kana sekuru ndimambo unataura izvozvo izwa Sekuru kana uri ndazvomba. munhu ane mutemo ungadai wakadini ukafona mambo ndaita dambudziko rakati ndakakomita kuti ndiite zviya handichazviiti aiwa nhasi uri munhu mukuru watapepa watochena wotadza kunyatsoita zvinhu zvine mbonga chitonga dare mambo nauyise mataurwa yaitwa imhosva patsika dzedu muno mamakoni pachiwanhu chedu kuti munhu arari katatu kana kuti kangani mumba anorara zuva rimwe chete ofuma oradzwa. Timaona kuti hazvina kuita munhu arara mumba motofuma kutotakura kuendesa kumochari kuti maona kuti pane zvisina kugadzikana pamwe manga manetswanana sezvaro asi mutemo wechiwanhu netsika dzedu dzemuno mamakoni motoripa muripo wacho imombe inobvisa kuna mambo, mbudzi 2 kuna ishe, mbudzi kuna sabu. Sekutaura kwavanga muchiita kuti muchadini izvozvo muchazowedzera kuna mambo kuti izvo tazvitsonza zviya zvamakapurumisa kuna mambo muchavawedzeresa sekuru izvo ndo pazvichazotaurwa mabva muno. Asi tiri muno mudare makakanganisa tsika dzedu, chiwanhu chedu chemunyika cheivhui, wototi munhu aende ane gwema pakungowiga wakuru vanoti dzinoteerera dziri sokuyo manitaura mambo wafatukana mwoyo kana ndakabva kwagara nzara ndingasvikeroto paseni ndinozisademba ndakuti neba chakasa traditional yataurwa namambo pazuza ini ndichikura muti ndakatama 2003 papagara nzara pabuya pafuta handinongobuda ndiziva kuti pana sabuidzana makoni yese kusvika kundiri mambo dai kuchitondera ndakambouya pane last year ichitoti ini 1969 ndibva kuharare ndanyana baba waipfeka papeji ndikazokona gomo ribanaka kusvika pakichini ndandikuona katiri ndikamutikatui ndopaigara chief Makoni 1969 ndandiri mudiki wani ndine chitikinyani ndonechitupa traditional hauzombofa wakaisiya traditional kutaura chokwadi ndatenda mwambo pachigombo chatingaira kana tirwanda pane example yakamboita kwaruti panga pachina iyo avo vaenda mbiri manje manje vamangatsiwa nyahada akaita umwe akadaro wakanetsana nepfuma anga asina kuroora munhu kwamakirengi inozo akaroora kwachimwe wakaroora kwachimwe mwana wacho aibvi Ismail chimwe Ismail anga asina kuroora achibva aona zvadaro wararamba kuti mangwara pandoibva bati wakaita matare iyo zvaramba wakatora munhu kwakuendesa kumochari kwakuchitamba kutonga nyaya kutongana wakaita 3 days kusvika azobvisa nemutututu wangainawo kupira auchizoenda kutora munhu kuti ai ataurirwa izvozvo kuti nashokwezvoti ukaregera kundokuiga munhu nhasi ng'ombe inoenda kwamakoni ini ndinoda mbudzi 2 saboka ndinounwa pambudzi akadzara ini ndandiripo paripanhako mutumbuka usokumucha ukazotorwa after 3 days wachikweshana azobvisa nezvekuroora azomaera katorerwa nemutututu wangainawo katozvaibvatora ndokuzizouya munhu kuchia mutongo wataurwa naishe zanzabu ini ndo ndinouita nekuti ndakaumbawo muti wawo
Mari. Osina kuya ndinasi. Uri cheka wacho. Buya nerera. Kalimba. $2 to $10. $10. Right. Mhosva wakapa ni mhosva kunyepa ukionyepera matare kunyika una mambo kujuruka zvakati mambo wako munzira tsitsi iwe wonyepa wofunga kuti ai wakangwara izvozvo zvega hazvina kunaka nokuti hatizooni kuti wakamira sei. Mwana anonyatsoziva mwana wedu watinenge tichitoimba nawo kuti ndimi makatokura kwagwasira ndimi unonyatsotoziva kuti gwasira ndiye ari kutonga ende moita zvenyu zvefeja feja zvekunzvenga nzvenga. Wochibvisa nhasi uno mari yawakanditaura kuti wakanga wati wobvisa $60 chibvisa nhasi wasoibvisa nhasi kuti tikuweka wobvisa 100 pa100 ndichapa machinda ayo nokutengera dare rimwe matringi kuti wamwe ndakuregerera nekuti uri muzukuru asi chibvisa mari iyoyo kana ukasakabvisa mari iyoyo nhasi it means taakuenda kuti zvinotaura zvinobviswa kana munhu awidza aradza mombe kuna mambo, mbudzi 2 kuna ishe, mbudzi 1 kuna sabhuku. Saka ndauti chibvisa $100 zvakudzura tsitsi. Wabvisa $100 100 ndio chakabva masikosi emasabhuku, tobvisa $10 tokabva dare rineri kuti ritenge sadza rekudya nhasi masikati. Iyo saka chisingwa wena kuunze mari.